Pamusoro Ngaandibudirwe pachena. Hanzi tibudirwe pachena. Unabudirwa pachena kuti chikudiwa here? Eh, murume wangu akati haachada asi haana kundiudza inini pachena. Akataura nyaya yachiudza ana tete ini haana. Iwewe uyamuzive amira haumuzive ndiani wako kose abvunza kwako kuti iwewe mumwe iwewe taura semazira kutambuka kwako usadzizive nomuda kose abvunza izvo Ndofungiza useyabvunza. Wamboenda kwatete. Wakasvika chichi. Wakati chii? Ndinatete, ndakatuma atete nemukadzi wangu kumba kuna baba vake kuti tete kumbirawo ndindoendewo naJesu kuna baba vake ndibatsirwewo pachirwere chine mukadzi wangu ndopavakauya naye. Atese varimo atese vakatumwa aunai nai sei mati ndikudiwe pachena murume wechikirikiti uzotaura kuti ndikudiwe pachena. Inini handina chandiri kuziva. Ndofunga ndandiri kumusha ndichigara naamwene vangu, murume wangu ari kubasa. Funga munhu akafonerwa ndigogo amai vatezvara vangu vachiti ah, amai Mishi variko here ndikuda kutaura nawo vachirevera amwene vangu. Amwene vangu ndobva vatumirwa nemi kuti huyai kuno tete vari kuda kutaura nemi. Ndofunga amwene vangu vakakwidza musoro kunogara gogo ndobva vataura natete kuti amai Mishi izvezvi pindai murodhi muuye kuno kuHarare tiri kukudai izvezvi mese naamai Nenyasha. Amai Nenyasha ngavarongedze zvinhu zvavo zvese vauye kuno. Ivo mama vakakwanisa kubvunza kuti kuneiko kwamati amai neni varongedze zvinhu zvavo zvese asi havachadzoka kuno here? Zvikanzi izvozvo aiwa imimi huyai kuno naamai Nenyasha. Ndofunga taka mama vakauya vakanditi amai neni hanzi rongedzai zvinhu zvenyu tiri kuuya kuHarare izvezvi kuma 11 tichibva kuGuruve tichida kuenda kuHarare. Ndobva taenda kuHarare takasvika inini handina nyaya yandakaudzwa pakazototaurwa takunzi ameni Nyasha ndakatozoshedzerwawo nyaya yatotaurika kudhara vachiudza amwene wangu vatete ndovaiudza amwene wangu handina kuziva kuti wakavaudza kuti kudii inini ndobva ndaenda zvikanzi ameni Nyasha tipei nhamba dzababa wenyu izvezvi kuma 11 dzeusiku toda kufonera baba venyu handina kuramba ndobva ndashedzera tete nhamba dzababa vangu ndobva vafonerwa baba vangu zvikanzi tiri kuya ikoko tifonerewo tete vauye kuti tiri kuya ikoko mangwana baba havana kuudzwa kunzi nyaya iri kuingwa iyi ndeyei zvikanzi a ah, manje nguva ino here zvikanzi ehe ngawakwerete mari yebhazi yekudzokeresa tinovapa ndobva wakata foni baba wakati ahoraiti ah, ndazvinzwa ndobva ndanzi ndipei nhamba dzaamai venyu ndobva ndavapa nhamba dzamama vangu ndobva wafonerwa amai Jessica tiri kukudai kupi kushamba mangwana mama vakati a ah, inini zvangu kwa muri kundida mangwana handina mari yekuti ndikwanise kuenda kuuya kupi kushamba nekuti zvinhu zvacho mazviita nguva ino isei inini handina kana mari plus mwana wangu ari kurwara nguva pakatotaurikawo mashoko inzi imi hamufanire kuregedza kuuya nekuti tiri kutokudai huyai kupi kushamba kuna baba wemwana wemangwana isisu mangwana na 6 tinofanira kuti tasvika kushamba mama wabva wati ahoraiti ah, ndobva zvanzi amai Nenyasha Tinashe ati haachada ini ndobva ndati ah, sei tete murume wangu andakavotaura naye marimwe zuro chii chaitika zvikani marimwe zuro ati makataura kuti kudii ndakati aiwa ini ndaitotaura nemurume wangu tichiwirirana iyi nyaya ndiri kutoshamisika nayo muri kuti Tinashe ati haachada ndofunga ndakabatikana ndakachema ndakatadza kuziva kuti ko inyaya iyi yabva papi ndatobvonotaura nemurume wangu haana kundiudza mashoko aya makuseni ndobva tamuka tichikwira mumota ndobva taenda kumba baba takasvikira vabuda vakafonera kunzi muri kupi tikuda kutodzokera kubasa izvezvi huyai tete vaibva kumazowe bridge vanga vasati vatosvika pamba tete ndobva wauya nyaya iyi yakatotanga kutaurwa baba vasati vasvika pamba ichiudzwa tete kuti Tinashe ati haachada mukadzi nditete hanzvadzi yatezvara. Murume wako aitaura izvozvo. Murume wangu ainzi ndiye audza ana tete kuti tete inini handichada. Inini handina kumunzwa achitaura ndakaura. Inini kekutanga ndikatuma tete kwatezvara vangu ndikati vonondiudzirawo vatezvara kuti mwana wangu ari kuroora mukadzi wangu ane dambudziko rekuti manheru takarara pamwe pacho unomuona akadzipa mwana akadzipa mwana pamwe pacho anotomuka aida kutsvaya kuvhura aida kuvhura otozomubvunza oti hanana chandikuziva pamwe pacho masikati anongostika omubvunza obva ati hanzi ndimukoma wangu wakashaya vanenge vachitaura nini kana tinyikomo. Saka iwewe ndiwe wakatuma tete, ndizvo here? Ndosaka wakataura kuti murambe mukadzi mudzokere musina kunge mabudirana pachena zvakanaka, handizvozvo? Inini handina kutaura kuti murambe. Atete vari kupi? Vane vanhu vakaitambisa nyaya ndima atete. Pamusoro, ini ndiri amwini, ndaivepo. Takaenda kumusha mainini natete vakuru natete vadiki. Kumusha kwani? Kumusha kwemuroora. Nedambudziko iri takazoendesa kwasekuru vavo, amai vavo, kwaamai vamai vavo vaigara kusentinari. Tikataura, tikati amukurungai mwana ari kuchitenda nedambudziko. Taura izvo kushamba. Shamba. Usataura zvokusentinari. Amukurungai takamboenda, vakamboenda tete pekutanga, vakanotaura nenyaya yekurwara kwemuroora. Muroora akagara, ndobva adzoswa. Dambudziko rihanauke rakaita sei, rakagadziriswa. Ndobva ndazoenda inini nanatete, ndobva tanokumbira, tikati pamusoro ai baba, tatirusiwo chii muroora wedu, mumugadzirisewo dambudziko riri paari, dambudziko iri kana tisina chekushandisa. Ndobva tavapa 220, tikati muone chouviri chokuti mutibatsirewo because mwana wangu aita mwana mudiki, but inini ndaamai nababa natete, takava tiri four, tibatsireiwo dambudziko iri. Iye ndakatomusira 160 kubatsirike. Zvaunenge zvichinetsa unenge uchindifonera, tibatsirane, nokuti dambudziko iri kati dzimwe nguva masikati anenge akangodai. Ko mashoko ari kutaura atora kupi? Kuti imimi makanga muripo musi wamwaya kunokushamba uyu, mashoko aari kutaura ari kuatora pai? Mashoko ari kutaurwa aya, tete vakati kana musina kugadzirisa isusu takundi, ndokutaura kwatikaita. Kwavakaita kupi ivatete? Ndo matumirwo avakaitwa here kuti kana masvika ana atezvara munovaudza kuti kana makundika kugadzirisa mwana wenyu nachara nokuti uya kuramba kuti handa kudaro? Ava vakanga vazvitora kupi? Kuti ndanzwa musikana uyo ataura achiti zvinhu zvese zvaari kutaura kuti kungorambwa kwakaita zvokunzwa zvemakomo, zvokunzwa nanani nanatete dare abva apera dare achiti ndoda kuti murume andibudire chi pachena. Murume uyo auya mudare munomu, abva ati mukadzi wangu ndoita sei, ndomuda. Abva aisa chikumbiro chokuti inini nyaya yandakataura chiti yakabuda murumo mangu ndeyekuti ndakatuma hanzvadzi yake, atete vake, kuti endai munotaura kumusha kuti mwana mukadzi wangu ane dambudziko raanaro, pakuti dambudziko tiite tionere pamwe chete, mukadzi aita se arapiswa adzoke kuchi kumusha. Saka taachida kunzwa kumusha kwomusikadzi kuti mwana zvaakadzoka muchipiwa 220, mwana akazofambwa naye here, akarapwa here, maapapi kuti mwana adzokere kumba kwani kwake, because murume wake ari kuti handida kurapwa kwake. Musoro changamire, inini ndotaura chokwadi pamberi paMwari, handidi kupomera zvandisina kuita. Ava vanhu vacho vakandifonera na11 dzousiku, tiri kuuya mangwana na6 kumba kwenyu. Ndikati kukanaka here kunzi hungu. Ndikabuda ndichiuya pamaimbi kuchikoro kwekunomusangano ingoriko kwanzi kudiwa machairman nemasekretary mavillage. 6 dzikakwana, 8, 9, 10, ndikati ani handingatadze kuenda kumusangano wei wagara uripo. Ndikabuda ndikauya pamai pamusangano, vakandifonera kuma11, tapaumba penyu, taakuda kudzoka. Ndikabva pamaimba ndichimhanya ndikaenda. Vakasvika vakati baba mauya, atete vacho. Baba mauya. Vanga varipo here? Eh, varipo. Baba mauya. Isu tauya kusiya mudzimai wedu uyu. Mukwasha wenyu Tinashe ati haachada mukadzi. Ndikati ko zvaati haachada mukadzi. Akaroora here? Ndino 50 dollars yotsvakirai kuno chete. Vanzi a zvamangotaura zvatova zvimwe izvi. Ehe, Tinashe atipa 200 dollars dzokuti dzokumara mwana dzanzi ndodzomwana. Ndikati ko chikonzero ndochei? Vanzi mwana wenyu uyu ainge airohwa nezvinhu. Tikafamba kwatikafamba tikanzi zviri kubva kwasekuru wake wakabereka amai wake. Saka mwana wenyu akabva atanga kuenda kumasowe asingaende kuchechi kusalvation kwatinoenda isisu. Vatete amwene hapana chavakataura ngwana atete panana atete vairi mavhunzi izvo tinoda kukasika kuenda nokuti isu toda kuenda kubasa. Ndikati ho, ndikati zvino imimi kana mati mauya no 200 yomombe kuno kuisu mombe kwedu kuno kumombe dzinoita 500 vanzi aa ah, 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 kwedu mombe su dzinoita 150 kana kuti 180. Ndikabva ndabata foni yangu ndikafonera ndikati ndifonere munhu ari kutengesa mombe panonzi akazingisi. Andafonera akazingisi, andaisa foni yangu palaudi ndikati mainzwa here kuno kumombe dzinoita 500. Vanzi a saka imimi mati hamukuda 200 here nekuti mukwasha imimi mari iyi mwana mudiki avinoti ateiwanikidzawo kupi ati akaisungirawo sei isisu vabereki haana kungotiudza. Ndikati mai mutemo unobviswa gupuro kuitira mangwana pano pandichada kuenda. Ndikati mimi chimbomirai ndifonere wakuru biyangu. Bvanzi a zvamakutoda zvavakuru biyenyuzvo ndozvenyu izvi. Ndobva ndati ndikati maikotoa kogupuru mangwana nokuti ndichada kuratidza wakuru biyangu kuti mwana arambiwa ndinofanira kuwana chanoita sei chanonangidza. Atete wacho baba munini vacho vakabva vabvunza kuti saka gupuro racho imari pane atete wacho gupuro harichajiwe gupuro regai ndikupeni bvavhura motikari yavo bvavabudisa 20 dollars bvavatambidzani. Munaye 20 dollars? Eh, ndinaye. Varakidze. Iwe mwana wati mukadzi kubuda zorerai gupuro ibonasi yadarika isai gupuro andikati mukadzi kubuda ukubuda mukadzi. Kana munhu achiramba anopiwa gupuro remari. Tete vakatuma ndo vakaramba. Kana kubva kudzimba, kana kubva kudzimba musagare pasi nevanhu vanoda kuzotongwa uchivapachika mashoko nokuti kuno kune vanhu vanenge vachida kudzidzwa kuzokufamba sei. Iwe mukadzi wacho kumuda asi mukadzi ane dambudziko ndizvozvo toda kudzokera padambudziko. Gupuro ndatora baba anzi gupuro havana kuramba mukadzi. Atete vakaramba mukadzi asi wavo ndizvozvo ka baba muri ani wavo? Ndatora gupuro isochaita kuchipatara dzoka mukadzi. Imimi baba vapuwa mwana chitaura ndikabvunziko roda kuti gadziswe kana baba avo kuzotora mukadzi wavo. Nokuti vanhu vawakatuma vakataura mashoko asiriwo, vakataura mashoko okuramba mudzimai zvinova zvakunga usina kuita sei. Iwe nhasi ndiwabuda pachena uchitaura dambudziko romudzimai wangu wako ronga uchisangana naro mumba mako. Chitaura zvaunoda zvigadziswe tezvara wako aripa. Pamusoro wedare vatezvara nyaya yandakambouya nayo kekutanga kechipiri kechitatu ndo yandadzoka nayo futi yekuti mukadzi wangu abatsirwe pane urwere hwake. Uzive zvinoitika. Manheru anomuka pamwe pacho ona akadzi pamwana pamwe pacho masikati anongorikana angogara angodai omubvunza kuti chii andikutaura namukoma wangu wakashaya kare. Ndo dambudziko randinoda kuti Izvozvo mwana anani? Mwana anani izvozvo? Ana ana mukadzi. Anani? Asi mwana haana kufa. Arimo. Mwana arimo. Hautombozivi mwana wacho akastika here mazuva ano kuti mwana akuramba achisikwa wambozvibvunza. Saka zvinhu zvati munofanirwa kufamba kumba kwenyu imi. Vana mukana wekuti ugare pama issues haadi kurangira vana vevamwe. Anoda kuti muonana pamwe chete. Mukadzi asina kudzorwa. Muri pamwe chete muchiita sei? Machizoita dambudziko raamai. Saka izvozvi ndakukudzorerai kuti mujeke. Muda kutaura mama? Ndandichida kuti kuti ah, vafambe zvakanaka. Ndandichifungidzira kuti mukwasha uyu because atezvara vaziva vanobudisa mari because mukadzi ndiwani wotsvaga mari wawana mari wouya kuna atezvara atezvara ndawana mari wopiwa kana atete kana vamwe vanopiwa kana kuti iwo baba ndovanoziva kuti uchaenda nani iwo kumba kwenyu wobva onekwa mofamba muri chi kuitira kuti panenge kwamunofamba pamwe panosvika vachinzi dambudziko riri kumusha kwemukomana makudzokera kumashure wakutanga kutsvaga futi saka zvinhu zvoda kuita mune murichi muri pamwe chete. Pamusoro patezvara ndakaendesa 200 yekufambisa. Toda order. Munhu one one panguva. Ah, ndoda kutaura. Hamutaure mese ka one. Munhu wakatuma havasirivo ava ana amai ava naatete vakasvika kuita zvavo zvemusoro wavo ivo vachishandisa mari yako ivo zvisirizvo zvausina kutaura iwe wakanga watuma uchiti endai mumari iyi mukadzi wangu azobatsirika pakurwara kwaari kudii kwaari kuita saka taida kutobvunzawo isusu kuti vadzoka kubva kwawanga wavatuma vakakuti kudii Vakanditi inini pavakasvika kuti vakanditi nyaya yedu hatina kuitaura because inini ndandiri kubasa ndikavati pamunosvika ndikavati pamunosvika mukakwanisa kundibata ndisati ndapinda pabasa ndogona kutaura naatezvara vangu pafoni ndakaitisa chikumbiro andi ndikati ndogona kutaura navo pafoni pavakazofoni vanga pabasa avo ndanga kuzokwanisa kutaura navo Wakati nyaya yako asati aitaura. Wazotaura. Isusu maonero edu ndeyekuti iwewe mashoko avakataura apa handiti aine chisuwo chako iwewe chaunenge wataura pakati pemhuri yenyu mwana uyu mukadzi wako makanga muchizviziva asi munobuda wataura kuti iwewe badadza kumuramba handiti vakataura mari vakabvaisa kupfuma nekubuda pachena mari yakaita kupfuma yaatezvakubaira kuwana futi kuti mari yavo unokuwaa mari yayo nedare pate zvavo mufambe mese iwe uri apa kana kuva kwari apa wonzwa nyaya ndaikogadzira 160 yakaenda ku 160 makaisa kura 160 yakaenda ku Pamusoro zvangu. Inini mari iyi iri kutaurwa yaisi 160 zvakanzi 20 dollars ndeyekutenga gumbezi nekuti inini kwandaigara nemurume wangu tasinotenga magumbezi tashandisa magumbezi atakapiwa natete 40 dollars ndeyekutenga chikafu imwe zvikanzi ndeyekubhadhara kuwaka kwawakaita imba atanzi ndomubhadhara simba rake nditete vakati murume wangu ndiye azvitaura Ugo. Mama, hatifaniri kuita Unoona problem yatikuita ndeyekuti zvamuri vatumwa nemuite izvi. Imi makatora advantage raunorapa mukadzi wemunhu. Kasi imimi zvamatumwa hamuna kuzviita. Saka inini nyaya iripo pandinoda kuti imi mufambe mese. Because imimi muda kutoisira nguva munotoda zvinhu vanhu. Imi amai makaita iko muroora mamusamude. Mamusamude mamusamude muroora. Iwe taura mazwi ako wakatumira amai vako kuti vanoita here. Wakwati chii? Akanoti vanondisvisira kuna baba ndikumbira mukadzi wangu arapwe. Ko makazi makuramba makanga mazviona kupi? Kana makuramba kudzoka munoda kuchaje zvakanaka. Nekuti kudza vanhu vakangwarisa. Nyaya iripo baba vangu usasudze ivo. Nyaya iripo ndeyekuti imi fambai mese. Ivava varipo, imi muripo. Zvinhu zvemuroora zvigadziriswa. Ava kana vapedza magadzirisa zvinhu ibva mavapa muroora wavo. Manzwa zvataura? Vape ava vasina kurambana, vape muroora wavo vaita sei? Taguri. Nokuti chitsotsi chacho tatochionera kudhara. Chikadzi chavo tachionera chababara. Mhuri yavo. Enda munofamba. Hatikupembulisa wedu. Iyi nyaya haisida kuda kubvunza. Yekuda imi mhuri commitment yenyu. Saka toda kuti musi wa 5 pamunozwa kunodai. Wa 5. Moya muchipa maresults. Kana mukadzi afambirwa zvinhu zvakanaka. Uchi kudzipa mwana here? Zvekudziva mwana inini hangu handizvizive. Dara kudhara mwana musanyepera kuda. Chirikunetsa pamusoro wedare. Muri kuona chiri kundinetsa iye ari kuti haana kutaura kuti achandidandisa. Kubva musi wandauya wachona wandadzoswa kumba hatina kana communication ndakaedza kumufonera ndofunga musi webirthday rake akangondidara akanditi maswera sei ndobva ndati ah, rega ndisiyane nazvo mari yangu ndobva yapera bva ndakati pandakazojusa airtime ndichiti rega ndimufonereka awa baba nenyasha wanga watondibloka naizvezvi handitauri naye nhamba dzangu akatondibloka asikana step taisa apo kwakupota kakutsika kudzidzira kutsika kufamba tichafamba vasiye kakore kanobatani imi ndimateya ini bhiza rako wani makamusitira kuhondo ndimi muchakwira bhiza racho ndimi muchadinda Ndakupai musi wa 5 munenge muri muno. Sezvamukaita izvi. Baba. Baba. Buda nawo panzana varongani ubva wanzwa chipangira madzitsi ekufamba tinoda dare romusa faii ndamupedza kufamba taura ina ungara apa juzi apa unogara shama ndamutenda kuzvira mangwana After group after 19 amai sisi mukachitooni Wa 19 ndenge vafamba amai. Wa 19 ndenge vafamba. Boys. Wachi murume wako gupuro latora Boys. Ndakuda pachena kunge